Mukanya, hapana pa ndine 2k. So we in 5k yoyo to make it 7. Please dira jida ku return us. Thanks mukanya ndiripo pamba. Aso wana things ne baba brains. Nda. Rutinga mote. Kiani wabuzo da utinga mote. Right. What brings you to my cards? Can I sort out in a stand? Can I sort out in a moat? Roll around my cards. All those numbers is all the time. Saka to 7k day. My brain is told me stress. 5k or quit and a plus. You marry me by go 2k. My brain. Zinons. Got Batsy River home. Good day to go scammer. I got the terrans by Ranaka Mumsor wooding. Ungoskans and Bego, you want the garap. Neutu wakabazira ningi. Pane musikana aru utendira pa social media. Ari kujeri. I don't know mosha yakapara, but that girl, she's so beautiful. Ana kutombo deserve ugara mjeri. Andi zi. Okay, she's so beautiful. Asori. I deserve ugara mjeri. Ndanchi dauti anupikira jeri rake. Iwe ba brains kukura koko kushika apo watanga kuona varombo nasi. Arusha anombadzira my brain. Oh, oh. Iwo kati ndinozvigona. Zvino nanu. Watanga kuenda munyika ipi? Afuna kuti pikira jeri rake Brazil. All right. Ana Neymar vasikuzvona. My brain. Oh, ana Ronaldo vasikuzvona. Ndinoda kunzwisisa. Ndinoda kunzwisisa ka ini ndinoda kuti undinzwisise kubva ipapapa. Nekuti nda kuziva kuti Brazil yese haina vanhu. Imo muno muZimbabwe hamuna vanhu. My brain. Ana kero anongo achipika. Iwewe. Anakero arungo pika jeri apa wakadzima nyama wambonyeso muoneri arungo pika majeri kuti ine mana my brains kuno saka kuda kwedza kuti chikwe baba brains dai zvaita my brains chisa waste mari ka ndogona kuenda niwe iwo uno sara jeri uchisiva nzvimbo yake iyo enda ku Brazil iwo tinga plan anzira zvokutara ne wanditsika anzira zvokutara ne ndipe kuno mari iyo nekuti ndikatoku iwo baba brains ndakatokuona kudhara kuti ndikakusekerera kuti kusekererwa baba brains haudi kutombopiwa mukana ipapo ndikatokupa mukana ka Ungatonditira zvino chimwe pa mari murunyararo takanyarara woni pa mari ayo ndo ndipe mari iwe ba brains zvakachitara newe ndipe mari iwe ayo ndifano badzira ke ba brains zvakachitara newe ha by all means by hukuru by hukuru ayo by hukuru by hukuru ba brains dzokasha ndipe mari my brains wona wona wanguta nganga nakadiki man tsena na thank you ndipe mari my brains ndipe mari iwe mupenge rere amazi zvo Oh,